shoko rinotoda futi chero munhu anonzi akasviba zvinenge kana kuti chero anonzi chidhakwa kana anonzi Jesu wakavinga vatadzi. Saka baba para vanoda kunamata zvisingaite. Saka kuda kuratidza nyika kuti chero uchinamata uyo asinganamate mese munonamata spiritually. Saka munokwanisa kufamba muchitoita basa rekuraramisa mhuri asi at the same time as long muchitenda chinhu chimwe chete muri vana vemunhu mumwe chete. So basa redu rebhendi izvezvi riri kufamba macombine tiri kuita mashows akawandisa zvakanyanyisa ende holiday inoi tinenge tiri tese nenjera maboys nesoft sungura tichifamba tichipinda kwese kunofungidzirwa kunzi kunoridzwa magitare. Tatenda Pinjisi muimbi anozikanwa ane mukurumbira aimba musambo wesoft sungura asiya ruzhinji rweZimbabwe riine misodzi pamatama mushure mekushayika netsaona yemumugwagwa. Ruzhinji rweZimbabwe riri kuchema, riri kuungudza nekurasikirwa nemuimbi mukuru munyika yeZimbabwe. Mukoma vaTatenda Pinjisi anozikanwawo nezita rekunzi Howard Pinjisi atsanangura achiti Tatenda Pinjisi ari kuchemerwa kuruva, vanhu vachizobva kuruva vari kuenda kumusha kwavo kwaMutoko. Regai tinzwe mashoko kubva kuna baba wachokoreti. Tine urombo mhuri yeZimbabwe nekurasikirwa namukoma Tatenda Pinjisi. Ndinoti hama dzangu ngatichemei netariro, uye zvaitika izvi pana mukoma Tatenda zvakafanana nemango yabviswa pana mai wayo isina kuibva, yekuti kana ukadya supu yacho ikaenda inoenda pamuromo yosiya ronda. Saka ndiro ronda ratasara naro mhuri yeZimbabwe. Chinova chinhu chiri kutibata zvisingaiti nekurwadziwawo semunhu wataiziva uye munhu airidzawo mimhanzi yataifarira kunyanya paakaimba song yake yekuti saina iya tipinde murudo. Zvisinei hazvo mhuri yeZimbabwe, mukoma Tatenda Pinjisi ndo zvaasaina izvi kuti tisari misodzi iri pamatama, ruzhinji rwese ndo rwungochema, ndo zviripo mhuri yeZimbabwe. Tinoti mukoma Tatenda Pinjisi zororai murugare. Mukoma Tatenda Pinjisi wasiya mhuri yeZimbabwe iine ronda pamwoyo. Isusuwo weTichkach MTV tinoti rest and peace kuna Tatenda Pinjisi, zororai murugare.